anesu haana kuya kudari. Tangamirei nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma uroi. Ndinoda kuripwa nemombe 3. Nganembo dzako chitupa nemari yedare. Akutaura izvozvo ndi Mike Mike Roy achitaura kuna Anesu Chimbika uye asina kuya kudari. Chitaura kuti akakupuma sei, zvanga zvaita sei? Ane mukoma wakakarwara ndomba asvika pakushaika. Asati ashaika vainditi iwewe ndiwashanda naye. Takangoti ane zvinhu zvaakaba kwauri iwe ndomba wazomugadzira kuti afingati handizisiyi kwamakafamba dai mandedzo tafamba tese munondiradza kwamakagara. Wati Anesu Chimbika ana mukoma wake akarwara vasha anonzi mukoma wake ainzi Jali Mutoni Chimbika. Okay. Taura kunyako. Saka vatanimba tazomboonana ndikati chiuya sefemi mundiudzori makafamba kuti nomba vauya takaonana zveshuwa nomba vatingatifambe vatafamba taenda kwatakaenda nomba vanotsanangurwa zvakasiyana nezvavaitaura ivo ndandabvunza ngati kwamakambofamba kwacho kwakawanda makambobatosita mukanzi kwete but pakazoshaika munhu vakazouya pamba vachiita noisi zvokusvika pakupwanya madhoo vachiti ndiwauraya takuigira munhu wako kupwanya madhoo zvokuti zvodatonsvonisvada pamba nenyaya inoisi iyoyo ndekubiko kuwakefield panonzi parakavoka apo ewakefield ngoti pfure bichana kuseri kwacho wiroskasaiti. Saka zvadaro kufamba mbiro ndaisangana ndakambosangana njodzi yacho ikambotandirwisa andaikurira ndapukunyuka ivo vaizondifonera vachinditi toda kutokuurawo zvakaita mukomo wedu ndiwakaura zvakataura pajekerere. Right. Iyo nyaya iri kutaurwa ari kumuthreatena naye uda kumwira kuti tokurwa tokuuraya. Ndaisenza papurazi pamwepo. Ai taifamba taive nekombi yatakura kubva ikoko chemunomasaka namukoma wacho atati time mota yacho yakazongofa ndokupesana kwatakaita achizorwarawo akaizosvika pakushaika. Kombi yange iri yako. Ainga iri yababa vake. Baba wake. Mambo semaonera tiri kuzviita zvakaitika unototiza pamba kutakura munhu achiuya nemunhu pamba pemunhu kuti ndiwo akauraya imhosva sezvimamira yakaita zvakukodzera kuti hatirudisi kupuma munhu uroyi imombe imwe chete asi nokuda kwemakotsi nezvaakuitika izvi nekusauyazve kwaaita zvinofanirwa kutorwa zvakadaro semataurwa zvaitwa nekuti hapasina uchamira zvakanaka kuuraya kuti kuuraya plus yange iri kombi yavo zvotora ndo yakachekeresa saka uyu achekeresa kombi iyeyo isiri yake sei asi yange iri kombi yake ndaitoti saka kubva ndiye akachekeresa saka toti zvachitokutorwa vamwe munoti madare baba achamabvi ini ndinoti kuregedza kuuya kwavaita vanofanira kungopuhwa mutongo iwo wakakumbirwa naye mumhamari nekuti iwo wakauimbisa kuti tiri kuuya kudai kuti ndakanosvika pamba pavo ndini wakati aiwa kudare tiri kuuya wakasaina zvese wakaisa mafoni nhamba avo pasamona asi ndiri kuona sekuti azoarambidza anofanira ari mujati nekuti mujati akandifonera usiku kuma9 dzemanheru
achiti ndaona foni dzapa kuti ndiwe wakaseva samoni wechiti mhuri iuye kudai. Mukomana takamumirira kuno kuti tiri kumuda kuno. Ndikati aiwa imi wamujati hamufaniri kupinda pakati ipapo. Imimi kana awana wakasaina samoni wekuti wari kuuya kudai, vanofanira kuuya vozotsanangurira dare maziviro avo, kwete kuti imimi mutaure kuti imimi muda kutanga matonga imimi ipo paane samoni. Saka ndiri kuona kuti kusauya kwaita vanhu ava ndimujati avamisa. Iwewe chibhadhara mari zvakare imari yekuendesayo default judgment ngachingoita ake 30 woita 30 kuita kuti adzosere default judgment kuti pamusina kuuya da nyaya yakapinda mudare ikatongwa kunzi munofanira kuti mubhadhare mombe 2 nemakosti ako chiisa makosti ako imari dzese yekutanga wakampa chi 45 yekutanga 50 then yechipiri ati wobhadhara 30 wopa mupurisa handiti kuita $80 nhasi wabhadhara 20 kuita $100. Pane imwe futi here waita yemakosti ekutravela. Ndauya nemudzimai nambuye natsambu dzadzemukadzi. Mudzimai wako ndopi? Mudzimai wangu. Okay. Mudzimai maita imari kuuya nekudzokera. Kuuya nekudzokera mumwe anoda $4. Which is times 4. Which is 4 times 4, 16 times 2, 32. Saka ne 140 yemakosi. Then kudarira mambo kupuma vanobvisa chi mombe imwe chete. Wangani wasina wakadaidza wangani? Ana nanyisa 1 ngakatunga kuchikwata chacho. Ndiani? Anesu dini. Alright. Anesu ndiye aneyo. Anesu dini. Waiva unyoresa baba wacho wakaeka anepfuma ndiani? Iye watakanyoresa. Iye anesu. Iye ane makombi. Ndiye ane makombi. Hapana mombe hapana mbuzi, pane makombi chete. Iye saka takanyoresa ane makombi. Then anesu arobvisa mombe 1. Then ozobvisa mombe dzekuyeka kundoita basa iro panoda kubva paitwa kuti bvunza kuti wakomana unoda mari kundoita basa racho iro. Mbudzi nhatu dzekusava munhu 1 yamambo yedare then yemaposi. Kuenda paworkfield apo kundoita basa panoda chi mazana atisina mutambira vanongoti 200 yemaposi. Okay, ndiri pamaposi eyi makosi ebisusu toda muntu mombe 2 dzekuita basa dzemaposi edare kuita basa mamadzimio. Saka motsvaga $30 mopa kuti aendese kuti zvamusina ndo zvataurwa nadare. Towapa 7 days. Wasina kuuya kudare awa tobva timaobva mandoita madare after 7 days. Ngawachimire chizakazaka rimpa direct chizakazaka utavhaendesa. Makosasvika 100. unopanana nemushonga ndinokupa andipowa muhamaendesa tatopedza akupai so gatobva waendesa 7 days. After 7 days basa ribva randoita. Nandikumbira kubvunza kuti ndombo dzangu ndodzokera pamwe ndinoratidza wazi nhasi ndogara kumanda ndogara kumba kwatsana nemhuri yese. Right, zvaunochiita chienda kumapurisa
ndo kwaunoenda izvozvizvi usati wadzokera nekuti tozonzwa zvinhu dare rinenge richiita chinyaya but chichimuka papoenda kumapurisa kuti akupe security yekundogara. If possible wobva wati wabva kuno mambo wati dai ukapuhwa mupurisa ukuenda newe iko kumba kwako. Akashaya rinenge mukomana 2 weeks. Dzokera enda mumapurisa wobva wandoita police case ndine threatening yandiri kuipuhwa ende nesecurity yangu yakadii zvoiswa pamarecords. Ndakuti chaunowinga unozingoitaura kuti mapurisa ndakaenda ndikandodii.